honeymoon iya yazodirwa shuga Nyati family vachinja zita ravo kunze Gilbert Nyamanindi vari kufara zvikuru vatengera baba Rokadiya laptop uye vati reason yavachinjira zita from Zimbabwe Gilbert to Gilbert Nyamanindi. Mai Lion hati vabva vangoti aiwa regai vachiita iwo initiative yekuenda kushopping namai Nyati vati havangaregi umwe wavo oramba ongo atakwa. Ivo vaNyati vatonyora vakati dressing tapinda busy but zvazobuda sweet. Ana Shelton trending team reserity kusara kwe BM neBenz ndo vasati vasvika. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. VaNyati vataura reason yavachinjira zita kuenda kuna Gilbert Nyamanindi vachibvisa Nyati Zimbabwe Gilbert vati hama dzinodiwa hatina kurichenja tiri kuridzosera after 60 days. Inyaya yekuti patada kuisa verification badge Zuka ati sezvo iri profile yakachenjwa kuita page hazviiti kuti muise zita risiri paID kuitira paya pazvinozonetsa unoshandisa original name then page rako rorikaviwa zviri nyore. So please you can call us the Nyati family. Hapana chachinja, tazama kuprotecta page renyu tikwanise kuenda mberi. After 24 hours muchaona page raane badge reblue. Manetizens angangoti mukomana kudya nhindi nhatu dzenyama obva atozviti Gilbert Nyamanindi asi vasingazivi kuti kana ari kuna baba Roka ikoko ari safe zvachose. So vabva vati vari kuda kuti vangoprotecta page ribve rangoisiwa blue badge zvinova zvinhu zvinozoita kuti zvifambe zvakanaka. Asi vamwe vari kuti taona maigai nevana guys kuchatemwa ikoko. Inzwaka maigai ukavateerera unogona kutofunga kuti hausi serious nelife. Maigai kakontena kepoison kanotyisa kuona vana vachitamba nako. Nguva yese we thought kuti maigai is someone atova kuma oceans as iye ari mukapa bedway. But maigai anotyisa zvachose. Mukomana ari kunze ukawa munhu ataura nezve Bitcoin please zvitanda munzeve because maigai anokuudza zvese zvese. Chinzwa kamaigai pakaipa asi tinotenda kuti at least vaenda na Mrs Maigai ndo vazobatsira kuburitsawo hembe yazopfekwa namaikiki iyo. Vatotaura vakati ndinototenda nekuti ndandawa nekushinyiwa vedu nezvikrop top kuhandinaka kuzvijaira vanhu ndo vanga vatopusha kuti ndipfeke zvakadai. But Mrs Maigai vakamira ndokuinda navo kushopping vanotenga tubhutsu vachibva vatenga tumwe twakadaro. Zvabva zvazobuda sweet vaenda kunoona hockey match zvinova zvinhu zvinodadisa. Vabva vazotengera baba Roka laptop yekuti baba Roka makaita basa mukatibatsira kumonetize. Murume uyu ane moyo wakanaka. Pane vamwe vanga vangovarega vachingoposta pasina rubatsiro. Vamwe vaidawo ma300 atidi kutaura mazita. Pane anomonetize mapage achibhadharisa $300 asi baba Roka vakabatsira vana ava. Ndivo vazoti vedweka regaiti vatende nekuvaitira tinhu chakanaka vatengegwa brand new laptop yauya iri mubhegi racho vafara kushaya kuti voita zvipi. Zvakaoma. Baba Roka havana kana utsinye ndo vakagadzira monetization saka hatina wari nekuti kana vari koko vakati chero Nyamanindi chero chii fact yekuti baba Roka ndo vakaita mabasa aya tinovatenda. Remember vanga vachitori mupage chaimo vachigadzira from inside and kuappreciate kwavaita kunovafadzawo zvikuru kana vachisvitswawo laptop itsva guys zvinobva zvangofamba zvakanaka. Remember kuti vana vakatosvika pakunzi upenyu hwagumira pano. Paspeech yake ataura kati baba Roka upenyu hwedu hwanga hwaguma. Taimbofunga here kuti tichava pano chivatawo mahotera tichiflya tichimwa mamilkshake. Tinotenda nekuti imimi ndimi makatiburitsa kwatanga tiriku mukatisvitsa patiri pano. Zvinhu zvinofadza zvikuru. Vanava vane chipo chekupa. Kumusha uko takaona vachipa vanhu zvinhu zvakasiyana siyana vakapedzira vatoti nekumusha kwana Joy ngati vakeiwo mombe yekuappreciata mudzimai nezvimwe zvakadaro guys. Zvinoratidza kuti chero mari ikazoitika pana mukomana apa aiwa anoziva kwaakabva. Vamwe vari kuti dee magona kuti honeymoon iyoyo musiyane nekuswera muchitevera nevanhu vamuri kufamba navo avo. Yes, it is fine kuti vauye kuzokugamuchirai nezvese zvaitika izvi zveright first day mumbosota maskets but honeymoon ndeyevairi. Nyaya yekuzofambana naLion muchiratidzwa chino muchitwa toguide. Yes, it is fine. Munowanawo maybe exposure but tinoda kuti muspend
spend time nemudzimai wako. Musarambe makungova vanhu vemaskitsi mustreet umu mukamhanya makadai so nezuro pawaterfront aiwa pakaitwa kasikiti kakaoma mukomana aifanira kubhadhara bill akangosimuka achikaansa foni. Munhu wese key kutevera ikoko guys. It was so hilarious. Tikabva tangoti guys content creator pese pavari itori content, mapfekero avo, madyiro avo, maitiro avo, wese waasanganiwa nawo atori content. Pane kapu yenyika isatiwo yaenda kunovaona ese makapu enyika kutogoti chi vamwe vekuCape Town vatiri kuZimbabwe vachipedzisa maproceedings emuchato wavo nezvimwe zvechiroora vana Tanaka tatambotaura kuti hatisi kuda kuisa mazita. Then kune imwe kapu yedu yekuCape Town haina kuendawo kuti indova korokotedza muchato wavo kana kunosangana navo. Chinhu chiri kutyisa vamwe ndechekuti Shelton Trending since achitombotambawo nekapu iyi anogona kungoiswa pablacklist. In no time tichaona mavidhio ake akunzi bvisa mavidhio iwayo nekuti uri kutamba neenemy yangu. Heika pakaipa. Vamwe vanoti havana chavanokumbira chemunhu asi vamwe vari pakupema ipapo havo vapinda muCape Town kuhoneymoon, havo vapinda pawaterfront vachidya zvikafu zvinodhura zvatinoita isusu zvekugugula, zvimwe zvacho tinongoita zvekudhrowa. Gilbert naJoey guys vari kurarama life yemutopfu, life yekudya ngeriva. As usual, management released our statement ikati, good morning our beloved fans, we would like to inform you that the page's name was changed just temporarily in order to apply Facebook page verification. We believe that when the process is completed, the page's name Gilbert Zimbabwe shall return. We hope the new year is productive. We wish you well. So navo baba vangoti aiwa regai titende tikuzivisei kuti hakusi kuti hamuchaoni channel aiwa tatatoti page hacharioneka andobva tazoona kuti aiwa rakunze Gilbert Nyamanindi. Vamwe vari kuti tinotenda manager magona kuisa blue tick vananyati vacho vanga vawanda zvakuita kuti zviite easy for us kuti tingoenda straight tinoona kuti chiri kuitika page main page nekuti kune mamwe extra page guys. Handizoti chinoitika senyika vanhu vane usimbe vari greedy apa vanoda kudya kuita maparasite kunamatira pa creativity yeumwe mwana. Why zvichiitwa kudaro? Gilbert unenge uchiita maskiti ake nezvimwe zvakadaro. Pane vamwe vanobva vangocreatawo page reFacebook wongoti wonyati Zimbabwe woisa full stop zvadochinjaka vototora zvese zviri kuitwa kumunyati page voisa kwavo votoapply for monetization vototanga kuhora. Zvichiitirwei guys? Kwati bitterness, kwati nzara, kubva kwati iko kuda kudya zvatisina kushandira. Toita sei kune vanhu vakadai munyika umu? Kare ndo vaizombochekwa nzeveka vopedzera vatova vana manzuma matraitor masellout vanhu vakaipa moyo zvakadaro. But anyway isusu hatisi kufarira kuperpetuata violence. Tiri kungoti tiri kufarira zvedu kapu yedu yagona kuti vaverify page kuti vamise mazitsotsi aya Cape Town yanaka guys. Chiitai musiyane nana Lion ava muvharirane muchienda makaenda.